Tsitsi Chendambuya uyo wakadanana naTalent Chiwenga aenda kwaOla akandobvunza kuti makarara mese kangani. Countless times. What? Yes. Countless times? Yes. Even in the house. Sekunzwa kwamaita kwaDJ Ola Tsitsi Chendambuya vakadanana naTalent Chiwenga achiine mudzimai wake vamhanya kwaOla vakati vari kuda kupa side ravo restory mushure mekunge mufundisi vamira pastage neWednesday last week vachibva vataura vakati Vanessa akandiitira zvinhu zvandisina kugadzirira akanga asiri mhandara akandinyepera zvizhinji inini on the other hand kubva zvakashayika mudzimai wangu ndanga ndakazvibata uye handina mumwe munhu wandakamborana naye. Take note, handina mumwe munhu. So izvi hazvina kuita sit well with Tsitsi vakabva vati aiwa in this time I'm going to come kwaDJ Ola a bigger platform and express myself nditaure chokwadi changu. Welcome back to my channel. Please don't forget to like and subscribe. So guys, tisatamanya kure musakangamwe the novel narrative ndo kwatiri kumanya nenyaya dzamanovel. So Tsitsi ati iye achirondedzera akadanana namufundisi Talent Chiwenga mudzimai wavasati ashayika ari heavily pregnant. Mukomana aibva azopinda mubedroom maTsitsi mushure mekunge mudzimai wake arara. Ari kunzi zvakare ane what he went through muchildhood make matraumas akawanda anoikonzeresa insomnia. So mukomana hawanzorara zvekudaro spenda time yake yakawanda agere zvake. So paanorezvana nemukadzi wake mukadzi achingoti d iye umanya kubedroom kwaTsitsi zvondodliwa magunanzi ikoko. Saka musikana ari kuti iye mai vakazotosvika pakushayika ivo vachingodyana namagunanzi aya ndokubva vazonyanyisa kupengesana pachitime ichocho ndokupromiswa kuti achange achizoroorwa. Since pakanga pasina kaumwe aivepo ndiye aitorohwa nenext of kin. Next of kin zvinhu zvacho ndiye aitozopinda ipapo achizodya nhaka yacho. Asi mukomana haana kuita sekudaro. Next thing pakubudiswa Vanessa 3 days later marriage yaVanessa yapera. So sisi vari kuti ivo zvaVanessa zvakangovashamisa nekuti a few days before Vanessa aenda kunointroducewa kuchechi kuSouth Africa vakanga vatombodaniwa padivi kuchitaurwa nemaelders kuti nyaya yavo igone kuitwa under wraps kuitira kuti zvisazoaffect the marriage. She went in there akatorwira mufundisi kuti aiwa guys, it was a test of faith, it was also a test of loyalty, whatever I said before kuti mufundisi vaindinyenga aiwa ndaingonyepa zvangu pasina nguva ndokuzoona muchato wekwaVanessa achibva azviona kuti izvo ko zvandatongozvikanganisira wani ndangoburitsa pachena kuti magunanzi aidyiwa. Saka iko zvino she has decided to come forth akatombotaura naZigo. Then kuchechi kwavo zvakare kune vanoziva nyaya iyi maelders epadhuze nana pastor Valoyi vanova munhu ari very close to Talent Chiwenga vanoronga zvese. Musakangamwe vaValoyi ava ndove kushandiswa zvakare kundonyepera vabereki vemusikana kuchindoroora bhudhi vekuDubai asi dzisiri chokwadi. So toda kuti tingonzwisisa role yamufundisi Valoyi. This person is very corrupt. Rega titangire ipapo. Ivo vaValoyi ava vanoshandiswa namufundisi as the apparatus kunyaradza vana vesangano. Ivavo baba ivavo kana mufundisi vavo aiwa vari corrupt zvakanyanya. Vaiziva nyaya iyi vakaoffer counseling kumwana asi havana kuda kuti nyaya izikamwe itekeshere. Vakaedza zvachose kuicontainer. Yes, he was being the brother's keeper, but in the process vaikuvadzisa vana vesangano. Chimwe zvechaita kuti Tsitsi Chendambuya vauye kuzotaura kuti vaidyiwa nhingirikini namufundisi. Inyaya yekuti mufundisi vanopota vachiita reach out kumusikana nerweseri. Vakambouya papublic kuti aiwa hapana zvakadaro kuseri vondochaya foni voti baby uribo here. Vapedza kudaro ndokubva vati kumusikana ndakutsvakira murume husband material mwana wesangano ari kuda kuroora. Ngatimbotaura nyaya iyoyo guys. Ko vafundisi munozviitireiko? Kana wadya mwana wesangano chisiyana nazvo kokuda kumupasa on to kumukomana guys zvinozoitawo here izvozvo. Hatidi kutaura zvekwana Ivy Kombo, but tiri kungotaura kuti hazvina kunaka. Hazvina kunaka. Mwana wesangano kana wazvidyira pukuta muromo wokontinua moita imwe life kwete kuti kwai munoda kumupa
kune innocent boy muchechi amene makasungirira muchiti toenda kumasofa, hatidi vana vesangano vanoita zvinhu zvisiri right vane manan-virgin, asi mapedza ipapo muchidya mavhijini acho mubva ipapo mufundisi vakakanganisa. Ndo imwe nyaya yazoita kuti musikana auye kuzotaura akati aiwa mufundisi vanga voda kundipasira oni kumunhu ari innocent wesangano, isu tichiti we are building a relationship and we are going to get married, chiko chakadaro. Pane nyaya yekunzi Vanessa was placed. Inyaya yekuti Chiwenga anoramba achitukana nevanhu vehurumende. Zvino akutya kuti maybe Vanessa was placed kuti amuise. Ndo mama excuse aripo ekuradza kuti marriage yakafeila nenzira yakafeila nayo, but mukomana haadi kuadmita kuti he also had a part to play in the failure of marriage yake na Vanessa. Maybe nyaya iyo trauma yakaitika kumasure, maybe the fact yaangaitaurwa yeye kuti iri kuita kuti asarare, or maybe the fact that hasati apora chironda chemudzimai wake akashaika. Asi tichitaura nezvemudzimai, mukomana anga asiri faithful angagara achitorara nemusikana wavo webasa uku mudzimai ari heavily married. Hatisi kuda kunzi kwaye so hatina zvitema we are casting stones, no chero kukanzi titeme dombo rekutanga pana Chiwenga hatitori nawo dombo racho nekuti nesuwo tinogona kungotemwawo zvitema zvakati wandira, asi tiri kuti iye because of his position he has more responsibility to whom much is given. He has a following, ane sangano rinomutevera, much is expected from him. It is such a disappointment zvachose kuti kwana baba ava vesangano vari kuita sei kune vana. Another day another you visokwadi. Nyaya inorwadza. Manetizenzi nawo ingori your way. Vamwe vari kuti isusu tiri kumira navaChiwenga kuti musikana uyu was never wife material, number 1. Number 2, why now Tsitsi Chendambuya uyu, why does it feel like she was also blessed kuya kuzowisa vaChiwenga? Musakanga men of God ane vanhu vakawanda vanoda kuvawisa, and the fact that mukomana anoramba achibhasha a ruling party maybe sisi vaplace kwa ipapo kuti vaone kudona kwake, but vamwe ndo vari kuti asi musikana uyu since she has a lot to lose, imi munofunga kuti angabva that stupid yekubva auya kuzotaura pa social media kuti ini ndaihiwa namufundisi iye achiri kuda zvokuroorwa. No, this is coming from a person who's deeply hurt and she's looking for help. So I decided kuti instead yekuti ndinyarare ndichingorwadziwa nepain yakadai, regai ndiuye nditaure. Iwe mufundisi dai vaedza zvachose kugadzirisa what he did wrong. Akawana mwana uyu ndokumubvajura tizivi kuti angari vhijaja here kana kuti anga asiri, but fact yekuti akamutsapfanya akamudya akamudini deni achikwanisawo zvekumuroora since asina mudzimai. Vanessa wacho akamuramba, mudzimai wake akashaika. Hey, good candidate, dei nyaya dzese dziri contained vhangeri richienderera mberi, but patava iko zvino panenge pasisina return because musikana ari kuti iye aiwa haachada zvavaChiwenga, ari kuda kungoti ngatizviexposei vana vesangano vagogona kuprotecteka. This guy even after marrying Vanessa he reached out kumusikana kuna Tsitsi achida kubvunza kuti ane mafeelings akamira sei about this marriage, how does she feel, kureva kuti anotoziva kuti Tsitsi aimuda zvekutodaro. Zvinorwadza the way she is so innocent and the way she is saying public ndoda kukumbira ruregerero kuti ndakakanganisa ndikadanana nemurume wemunhu aine mudzimai wake ari heavily pregnant. I'm not proud of that, but that does not take away the fact that in as much as I'm also admitting the guilt yekuti ndakazviita, ivo vaChiwenga vanofanira kumira vataure chokwadi kuti navo taivatese madhirai. Imikani zvakaoma. To leave your comments on what you think panyaya iyi. Vamwe vari kuti hatingambomiri naye musikana nekuti waida kukanganisa musha woumwe munhu, vaida celebrate pakashaika amai avo, nhasi zvaiwana gwarati. China manenje achifambisi zvakaoma.